Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kukonfesa kuti zvechokwadi shuwa uroi huriko, and I want to confess kuti indeed it is for real. So mukoma zvakaitika ndezvekudai. So inini pandakaroorwawo nemurume wangu ainge ari munhu ainge aine mari dzake. As long as kana murume aine mari panenge pasitomborina kana problem, but dambudziko rinozouya kana kuri kunzi mari ikaita sekunge yaita shoma, ipapo ndo panobva pazoita problem mubarika. So pandakaroorwa nemurume wangu, iye ainge atogara zvake aine vamwe vakadzi vake vaviri. Zvadaro mukoma Nashe ndakati ndichinopindawo mumhuri iyi ndikabva ndagamuchirwa, like mari yainge iripo. Kunyange pandakanoroorwa, even vana amaiguru vangu vari vaviri vainge vatoripo. Zvino zvakazoitika mukoma Nashe ndezvekuti murume kuchechi, sezvo isu tichinamata apostori, akabva azoudzwa kuti ainge asingafaniri kuti ange achingoramba achienderera mberi nekungoroora. And at that time we did not face any problems at all, because umwe noumwe was just minding their own business. Umwe noumwe ainge akatangirwawo ka project kake, like tainge tichingogara pamba 1 ipapo. Saka painge paine big family house, main house. Mumain house imomo ndo mainge muchigara the first wife, then kwaiva neimwe cottage yainge yakati kurei zvekare, ndo kwainge kuchigara the second wife. Then inini ndainge ndava kugara mune cottage yainge yakaita diki mbichana, ndo kwandaigarawo ikoko. So everything was really perfect. Kwose kwatainge tichienda taitoenda tose, uye zvekare kudya tainge tichingodya pamwe chete. Saka panguva yacho iyoyo murume wedu iye ainge achibatawo matenda. He was involved into a lot of tenders mukugadzirwa kweroad, until achizoti ainge afunga kuti ange achitora umwe futi wechinumber 4. Patori nevamwe vakatouya kumba kuti vange vachitotaura naye vachimurimainda kuti painge paine chiprofita icho chainge chakambotaurwa panguva iyo paainge achangobva mukunditora as the second wife, kuti kana ainge achazongoramba achingoenderera achingotora vakadzi, aikwanisa kuzotora nevamwe avo vainge vachazokonzeresa kuti mumhuri munge muchizova ne akabva anzi ainge achifanira kuti ange achirangarira chiprofita chiya chaainge akaudzwa kuti ainge achifanira kuti ange achizoguma neni. At that time murume wangu akabva aita nharo. Saka pane paakazomboenda kuMozambique, because kuMozambique ikoko ainge ava nemamwe madhiri zvekare ainge ava kuita ekutransporta chibage achichibvisa kuMozambique kana kuti kuZambia achichiunza muZim. Ipo paya vanhu pavainge vachitambudzika kune vainge vachitorova mari, nazvino ndo zvinongoitika munyika yedu yeZim. Saka akazoti aenda kuMozambique kuya ndo paakabva azosangana neuyo waakasarudza kuti ndiye aifanira kuti ange achizova mukadzi wake wechinumber 4, even though chechi yakatomboti vainge vasingakwanise kuti vange vachigamuchira uyo waainge achiti uyu ndiye waainge achida kuti ange achizova wechinumber 4, but iye akabva azoita zvake zvinhu zvake by force. Saka mukoma uya akabva azongouya ndobva atanga kugara pamba. So nekuda kwekuti ainge asina kunyatsokugamuchirika mumhuri, zvakabva zvazokonzeresa kuti ivo amainini ava vange vachizova munhu wekuti vainge vava kusafarira kuwirirana nesu. Saka zvinhu zvavo vainge vongozviita vari voga, vasingadi kuti tinge tichiita zvinhu pamwe chete. Uye vakatogara vatotaura kutoti handingambodyi nemi mundiro imwe chete, nekuti makagara makaramba kundigamuchira, saka munokwanisa kuzondiisira poison muchikafu. And this was the first time amongst the sister wives kuti tinge tichiaccusana of witchcraft. But at that time zvinhu zvainge zvichiri nani, because since tainge tiri 4, saka murume aiti wiki iri anenge ari kune the other sister wife until he had rotated and finished performing his duties. But
amai nini vainge vasingatombotaure nesu zvachose. So mukomana she, they started to be challenges in the family because kubusiness kwemurume pane imwe nguva yekuti zvinhu zvainge zvakaoma at that time. Saka ivo manje vainge vongomanikidza kuti zvose zvinge zvichingoitwa kwavo, because at that time murume ainge achida kurenovate from the main house. Ainge achatanga nethe main house because ndiyo yainge ichazotora a lot of building material. He wanted the houses to be modernized, but ivo vakabva vatanga kurwidzana nemurume, vakabva vati vainge vachida kuti yavo inge ichitangwa iyo yobva yarenovatewa first. So that is what our husband ended up doing. He gave in, sezvamunongoziva kuti uyo anenge ari mudiki ndiye anenge ari pamwoyo, closest to the husband's heart. So I had even witnessed it neni kuti pandakasvikawo I was the one who was closest to his heart. Masecrets ose ndini ndainge ndichiudzwa. So with time I saw kuti it faded away, even though rudo rwainge ruchiripo. Saka panguva yacho ivo ndo vainge vachitotonga. Murume aikwanisa kungoti paya kana ivo vafunga kuti varuda kumbodzokera kwavo kuMozambique, the husband will only inform you vakuda kutonosvika kuMozambique kuti I'm very sorry but I will be back very soon. Saka mari zhinji dzainge dzongoenda kuhama dzemukadzi, ende vaigara vakangoungana pamba vachingotora mari, yet the businesses they were no longer that profitable. Pose apa taibatsirana doing everything, but when she came, she then chose kuti ange achingoita zvinhu zvake ari oga. Zvadaro mukomanashi pane pamwe akazomboenda ari ega kumusha kwavo kuMozambique, then paakazodzoka manje. So our husband then went and visited him. Mangwana acho manje ndo pandakabva ndazonzwa ndava kudanwa nemwana ndichinzi ndainge ndichidanwa naamai guru kumain house. Ndokubva ndazoenda kumain house kuya. When I got there, I then found kuti vainge vari ivo amai guru ne the second wife, and they were having a meeting. Ndakasvika paya ndikagara pasi, ndokubva vazondiudza kuti pane zvainge zvaitika. Murume wedu was very sick. So I sat there, vakabva vandiudza kuti sikarudzi yake it was so swollen and he was sleeping in the bedroom. So yakatanga kuzvimba mushure mekunge angorara rumwe chete saka anzi akangoti angorara kamwe chete nemukadzi mudiki, ndo paakabva angotanga kungonzwa pain. Pachizonotarisa sikarudzi yake ndokubva atoona kutoti sikarudzi yake yainge yatozvimba. He then came and reported to the first wife. So the first wife ndokubva azomirira kuti kunze kunge kuchizochena so that we can see. Saka that was what the meeting was all about. Zvadaro mukomanashi ndipo patakabva tazoti tainge tichifanira kuti tinge tichizodana the fourth wife so that we can understand kuti what was going on. Saka takabva tazomudana. Saka tamudana kudaro, iye akabva atongoti achinogara pasi, akabva ati handiti magara matoita meeting yenyu muri mega, imimi maiguru madi magara mandidana inini first so that ndinge ndichiziva kuti what is it that we are going to discuss about. Ndokubva ati saka inini I cannot become part of this meeting. Tikabva tati zvino tingazowana seiko solution if you are not going to be part of this meeting. Munhu ndokubva atopopota akabva atoti magara matoti inini ndini ndakakonzeresa kuti uyo murume ange achizorwara. Ndokubva atosimuka paya akabva atanga kupopota achipopota ndokubva abuda akabva adzokera kumba kwake. Saka panguva yacho iyoyo tainge takatongozvidzidzisa kuti kana tikasangana neproblem tinodana maprofita vobva vauya. So takazoti tadana maprofita ekuchechi vakauya, but iye akabva ati handidi kuona munhu kumba kwangu, because vainge vakati mimwe minamato yacho yainge ichifanira kuti inge ichinoiswa mumba make. Paiva nemimwe mishonga yaainge akaisa pasi pemubhedha wake. Mishonga iyoyo ndo yainge isina kuwirirana nemurume wedu, because ainge achida kugadzira murume kuti sikarudzi yake inge ichingoshanda kwaari chete. Kana akauya kwatiri then tobva tatoona kutoti anenge ari ma1, murume ange achitivenga isusu tiri vatatu, then iye ange achingofarirwa at all the times. Saka vakabva vati taifanira kuti tinge tichinoitira minamato yacho kucottage kwake.
but iye akabva aramba akabva ati handidi munhu, handidi kuti ndinge ndichinamatirwa pasina hama dzangu. Saka kuti pange pachiorganizwa mari kuti hama dzake dzinge dzichinotorwa kuMozambique zvainge zvisingaiti. So mukoma nashi takabva tangoitirwa minamato iya, but kubva ipapo mukoma zvinhu zvakabva zvatanga kuoma. So chatainge tisina kuziva ndechekuti iye usiku hwacho akabva azotora ivhu akaenda kumain house kwaamai guru, then ndokubva atora ivhu akabva azoenda to the second wife's cottage, ndokubva anotora ivhu ndokubva azouya kucottage kwangu akabva azotora ivhu. Saka ivhu iroro ndoraakabva azozanganisa nemimwe mishonga. Akati apedza kuzanganisa ivhu iroro nemimwe mishonga ndopaakabva azofuridzira ivhu riya kumhepo. So zvainge zvichireva izvo kuti there was no longer going to be any unity tiri vatatu, inini amai guru and the second wife. So mukoma mangwana acho takazoti tamuka because tainge tichifanira kuti tinge tichienda kumba kwomwe muprofita uyo watainge takanzwa kuti aikwanisa kutibatsira. He was very experienced panyaya idzi dzekuti kana mubarika kana maita maproblems. So mangwana acho ndakatomuka nditori excited paya. Saka ivo amai guru ndoveka vainge vaine license, saka tainge tatopiwa motikari nemurume kuti tinge tichienda kuya. But ndakati ndatuma mwana akatoya achitochema achitoti ainge atumwa naamai guru, ainge atukwa naamai guru achinzi ainge ari mwana wehure. Ndokubva tatotanga kutonetsana. We started fighting each other like each and every day. There was confusion after confusion, and hamawo dzedu dzikabva dzazotanga kupindirawo muconfusion iyoyo. We were unable to do anything together nekuda kwekuti iye ainge atiroya. Saka pane pamwe pandakazombonetsana nemurume to bed ndokubva ndazombodzokera kumba kwedu. Ndakati ndadzokera kumba kwedu ndopandakabva ndazotanga kufamba manje trying to fight again for my marriage. Saka ndakabva ndazoenda kune umwe wenguo tsvuku. Ndakati ndasvika kuya mukoma ndokubva ndapiwa munamato. Handidi kunyepa, munamato wacho iwoyo ndakabva ndazoushandisa. Saka munamato uyu wandakapiwa ndakanzi pandinenge ndasvika pamba ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika kuma 9 or past 9 ndobva ndazodongorera nepawindo. Kana ndakadongorera nepawindo kudaro ndobva ndazoburitsa maoko angu nepawindo ndakabata tsono 3. Ndainge ndakatenga tsono dzangu 3 ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti tsono dzedzia dziri 3 kudaro, then I was supposed to break them into half. Saka this meant kuti each and every time murume wedu, when he will be visiting the other sister wives, not me, sikarudzi yake yaizotoramba kutoshanda zvachose, and kana azoya kwandiri ndopa yaibva yazotanga manje kuchishanda. Sezvamunongoziva kuti iwewe kana uchifamba hazvireve kuti vamwe vaive vaunenge wakagara navo vanenge vasingafambi. Saka ndainge ndava kuona kuti naiyo aiti akauya kumba kwangu dzimwe nguva yainge ichishanda, dzimwe nguva yainge isingatomboshandi zvachose. Takaramba tichingonetsana kudzamara manje ndazoenda kune imwe n'anga. Ndopandakabva ndazoenda kune imwe n'anga. Ndakati ndaenda kun'anga kuya ndopandakabva ndazoudzwa kuti tainge takaitirwa miko dzekuti taifanira kuti tingogara tichingonetsana chete pahu3 hwedu. Saka ndakabva ndazonzi kana usiku hwasvika ndaifanira kuti ndinge ndichizotora dish, but dish rezenge ndobva ndazadza mvura ndobva ndazoisa mutsvairo mudish muyamwe. Kana ndapedza kudaro ndobva ndachizotora hupfu ndobva ndazodrowa circle using the millimill, then dish riya rinofanira kuzova in the middle of that circle. Ndakangoti ndichingosvika pamba ndokubva ndatonanga kumba kwaamai guru ndikabva ndavaudza, but havana kumbondibhilivha. So ndokubva ndazoenda zvekare kumba the second sister wife, and I told her the same story, but she believed me. Akangoti tichazoona kuti achabatwa wacho ndiani. So later on mukoma, when I went to bed ndakatorara late that night because I was feeling nervous kuti is it going to work or is it not going to work. Apa ndatoudza vanhu ndichiti zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzoti maybe ndanga ndichida kuvashandisira mishonga. So when I was about to go to bed ndopa ndakabva ndazotora dish rangu, and I then made a circle ndichishandisa hupfu, and the dish was in the middle of the circle. Ndikabva ndazotora mishonga yaya ndikabva ndaimixa nemvura ndikabva ndazoisa mutsvairo yawe mudish muyamwe ndakaunyika mumvura, then I went to bed. Ndakangoti maybe ndakangorara for about 30 to 35 minutes. When I woke up I saw kuti
the youngest sister wife uyauya wekuMozambique ainge arimo mubedroom mangu ende ainge asina kana chaainge akapfeka, ainge atuya kuzotondiroya. Chiso chake ichi chainge chisingatarisiki. Ndakamboda kuti ndinge ndichitora foni but ndakakoniwa kutora foni. Mukoma ndo pandakabva ndazoridza mhere. Saka ndakati ndaridza mhere, ivo amai guru, the first sister wife, amene kuti panze vainge vachiitei, ndo pavakabva vazondinzwa ndichiridza mhere, vakabva vamutsa vana vavo. Saka ndainge ndichingoti please ndibatsireiwo, mumba mangu mapinda muroi, mumba mangu mapinda muroi. Saka pavakazongonzwa ndichidanidzira kuti ndapindirwa nemuroi mumba, ndo pavakabva vazouya vachituma umwe mwana kuti ange achinomutsa the second sister wife. Ndo pavakabva vazouya vakabva vanoka, vakabva vazonditi ndinge ndichivhura door, but ndainge ndichitya because muroi uyu ainge akamira padhuze nedoor but achiratidza kuti ainge asina simba. So murume akazouyawo akabata torch, vakabva vatoona kutoti ko ingawani zvavainge vari vaya vekuMozambique. Ndikabva ndazongoitawo zvivindi sezvo murume ainge akatocha, ndokubva ndazovhura door, munhu wose ndokubva azopinda mumba. Ivo mukoma usiku hwose kana kutaura vainge vasingagoni kutaura, uye zvekare vainge vachingobuda furo mumukanwa mavo. Then mangwana makuseni zuva rakazoti rava kutanga kubuda, ndo pavakabva vazongotanga kungogwina. Vakagwina I think for more than 5 minutes vachingogwina. Then ndo pavakabva vazongovhunduka vakabva vati kondiripi. Ivo vakatoshamisika because vaitofungidzira kutoti vainge vamuka vari mubedroom mavo, but vakabva vatoona kutoti vainge vari mubedroom mangu. Saka mukoma ndo zvakaitika izvozvo. Then kwakabva kwazodanwawo vekuchechi vakabva vavanamatira, but murume akabva ati izvi handizvigoni. Hama dzacho dzakabva dzazouya dzikabva dzazovatora vakadzokera kuMozambique. Ivi dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things do happen in this world.